ZANU-PF aitombonyari nezvinhu zvainoita. Pane mashuka anobuda togopana pana Nick Mangwana atoona kuti vakomana vanafadza Mahere vaiva vakamakondema vakati aiwa zvamuri kuita hapana zvitori nani zvazvo titombotanga kuti sama leaders manyowani. Sanabida mashuka abuda nyogo pana mdudu wa subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda panapa Nick Mangwana anoposta e-post yakaitiwa my renovations akaitwa pa R G Mugabe Airport onyera chiti the Zimbabwe State Pavilion has 6 lounges. The President's Lounge, First Lady's Lounge, Vice President's Lounge, Minister's Lounge, Service Chief's Lounge, Diplomat's Lounge. Vanyara chita at airport Zimbabwe vanoposta that picture. Vanhu vazhinji makaona mapictures aiwa epa airport nema modifications akaitwapo. Toona kuti Mahere anobva achiti Zimbabwe is no soccer stadium to play matches, no paracetamols in hospital, no food reserves to cover drought periods, no functional airline, no public transport system, no reliable clean tap water supply, no functional rail service, no toilets. But we have a whole newly built wing on the airport devoted to airlines with their individual private lounges so that they don't have the mingle with the masses. Zimbabwe is not poor, it's poorly managed with new leaders. Apedza Mahere panapa pambudi kukomenda zvinhu zvakawanda mazvinzwira vakataura mashoko kuti aiwa nyika yeZimbabwe haitombodi kuti vanhu vataura kuti Zimbabwe iri poor. Aiwa ine mapoor leaders noda kuti vari kuita all these developments vachizviita for their ivo pachavo zvinongoitika ma-airlines but una kuti for ma-citizens vanonegleta but ndo vanoda the support from the citizens. Tunze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina mukomment section medu so subscribe kulike mauchero on the